Right, muri yeZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Ndauya pano ndine nyaya yandiri kuona, nyaya iri kutenderera, a lot is happening. Vanhu vari kuratidza kutsamwa, vanhu vari kuratidza kusafara kwazvo nezvinhu zviri kuitika nhasi. Ndiri kuona vanhu vari kubhula, munoziva inonzi bullying here. Ndo iri kutoitika panapa. maZimbabweans handina kunge ndakatarisira kuti ndo zvichange zvichiitika, but hatina zvatingazviita. Kana uchangosvika panapa ndatouya kudai, so tanga nokulike this video tionesane nyaya iri panapa. That is kana wakasimba hana, kana usina usimba hana, I think this video is not for you, because panapa tikuda vanhu vakashinga. Ndira nyaya iri panapa yakamira kadai, so pari kubudiswa nyaya naVaNick Mangwana ava vari kutaura kuti happy birthday to the principal head of state, commander in chief of the Zimbabwe Defense Forces, chancellor of all state universities. It is president of the Republic of Zimbabwe and SADC chairman. Pataura zvigaro hobo ani mazvinzwa hobo. Now zvese izvozvo zvataurwa, umwe akabva vandobva vatotanga apa hapana kupiwa nguva yekubatanidza. People are angry with this regime. I don't know kuti chii kunyatsowatsamwisa kusvika to the extent yekudaro. Okutanga bva tisaka mabasa ese anopiwa munhu wani, vamwe vanhu vari jobless. Chii chakadaro? Why muchidaro? Patotanga kutaurwa zvakawanda. Umwe ari kuti happy birthday to the author of most of our misery, from playing a leading role during Gukura Wundi to admitting his engineering role in 2008 run-off opposition Kamej, the August 2018 Harare massacres and the January 2019 army killings, and something tells me he is not done. Urukunzwa nyaya dzacho dzakutaurwa, saka kutokorokotedzana kuri kutonetsa. Vanhu vari kutongojamuka, vari kupopota maZimbabweans. Hama dzadiwa, umwe ari kubuda panapa ari kuti president venyu vanopfeka mazango ava, kana takuzoti scarf iyi ndeye mashato, moramba futi motiudza kuti ndeye patriotism. Nonsense, this guy haabude kun'anga nekumakrao anoziva zvaakapfeka zango iri. Alright, pane foto ravo pavakaenda kuChina reya ndo rakapostwa naNick Mangwana. Saka pavakaenda kuChina paya ameno kanhu kakaiswa mumoko kakaita kuti vanhu vese internet yese yakaita kupenga brain ichida kuziva kuti chii chiri kuitika ichocho. Saka vanhu vari kushandisa chii? Vari kushandisa mushonga, cause muZimbabwe kungosungirira kachira kered masikati machena. Vanhu vari kutodhauta kuti ndo zvamuri kuita. Saka ndo nyaya yapopotwa, ende kubva ipapo akana zomboexplain kuti ndeke chii. I don't know kuti why vakadaro vasina kuexplain. Saka ndo zvekutaurwa nevanhu panapa, kunzi saka vanopfeka mazango, ndo nyaya iripo. Why ivo vachipfeka mazango, tikati ishe scarf futi takamboti inenge shato mukaramba futi nawo makuda kunhina. Uri kuona nyaya iri panapa. Umwe ari kubuda ari kuti, can the commander in chief of the defense forces please explain why a lot of top generals have died under his admin and still dying, and there is one in the mortuary as we speak yet to be buried more than under Mugabe admin. Pakaipa mwari kuti tsotsi iro rinopa ma-elections nekuitira vana utsinye. He will be remembered for his cruelty murder, especially the army, and being the godfather of corruption. We will spit on his grave every 14 September to cast his case. Mana imagine vari baba wako kuti happy birthday potangopopotwa, kana kuti wobvaona, kana kuti for example ngatiti mudhara wake kuti happy birthday potangopopota vanhu kubasa kwake, popota vanhu vazhinji. Unokuti asi uchangoti mudhara toziva kuti apa ndo panenge pachitoti vanhu tirarame pamba pano, asi apasiyaya because zvinhu zvakadai sezvo handifunga kuti ungazvitora light. I don't think so. I don't think ungazvitora light zvinhu zvakadai sezvo. Mwari kuti dai mudhara vake vakaita withdraw, tingadai tisina maproblems esatiri kusangana nawo. Kuzwa nyaya dzichiko dzakuendeza, hanzi dai vakangoziya vakaita withdraw. Pakashata. Chief architect of Gukura Wundi kidnapping and torture, champion master election rigger, looter in chief of ZANU-PF looting forces, mastermind of driving poverty and failed economic plans, chief tribalist. Komananga zvizhinji zvekutaurwa. Ndasimambotarisira kuti vanhu vachauya vachibhula murumo zvekudaro nhasi. Vanhu vari kupopota hama dzadiwa, vanhu vakaita kutsamwa, kugumbuka chaiko, kukwira zvinonzi zvavanhu vazhinji.
zvimba kudai zvichirava vanhu vanoita kubudisa mashoko ndozvo zviri kuitika iko zvinezvi. But birthday something yekuti kinchiro kumunhu wese ndochinhu chinokwanisa kungocelebrate kuona anyone even chero munhu wese asingakuziva kangosangana newe ukati today is my birthday, wow, happy birthday chinchi. But kumaZimbabweans it's a different story. Vanhu havasi kumbokwanisa kumbotolerata his birthday nekuda kwamareasons akawanda vari kutotaura, vari kupopota. Umwe ari kuti your Council of State University has ruined the education system in our country. He is a mass murderer in Matabeleland and part of Midlands, and you are a de facto bootlicker. Uzanyaya panzi Council of State University uzanyaya katenderera ipapa pachinzi madegree aya akabuda yakaya kune zvizhinji zvakaitwa ipapa, kune chikiribidi chizhinji chakaitika kumadegree akapuwa vanhu. Kune vamwe vakapuwa madegree acho vakafoira saka vakaita pakashandisa nyeskiri musangano wamakainzwa nyaya yakabuda nyaya yakarwadza vanhu. Vamwe vachitaura kuti vanhu ava veZANU-PF vane problem wane kuti ivo kana vachida kudzidza vanopinda mauniversity local, but vana vavo vanovaendesa outside so that vana vavo vanozongonostada vachishingirira vari ikoko vanozoti vangonopasa. But ava manje havadi kuenda kunostada outside, vanostada munomu so that vanozoti it's a must, it's guaranteed. Degree rake anoita sei anoriwana. Aiwo unofunzira kuti lecture iwo uchinzi kumaka mamodules evakomana, do you expect kutobudisa mamarks ekuti afoira? Unotozongoisawo maki imwe afoira, unozongowedzerawo mbijana because unoti wotonzi iwo ndo wakamutadzisa kuti these guys nereputation yevainayo zvavo havasi vanhu kuti vangadherereka to the extent yekuti anokwanisa kunzwa tozvinzwisisa izvozvo. But mawanhu vari kuti the so-called new dispensation is doing exactly what the old dispensation was doing, scaled to a higher level. There is nothing new in this cruel government. Pakaipa pakatoshata maiwi avanhu vari kujamuka, avanhu vari kuvava vakomanaka. Umwe ari kuti may the day he was born be cursed be anyone who went to his father's telling him a baby boy was born. He is a curse to Mutapa. The whole land has become a curse. Pakatsamwiwa inini nditombochauzoti vanenge vachinyatsota sei vanhu ava vakomana, vanomuita sei vanhu ava vakomanaka. Umwe kuti it's the devil's birthday today. The man who has brought misery to the masses, his heart is full of hate, and I pray that the full wrath of God sort him out. Pakaipa pakashata. Apadzadio ndamboedza pangu pandogona napo aisindatoona ndikatoramba ndichingodzika nevanhu vandichitarisa zvavari kutaura ndozotanga pamwe ndini ndiri kushauda munhu handiti, kana ndozotanga pamwe ndini ndiri kubhula munhu handiti. Ndangoti ndikuonesei izvo zvekutaurwa nevanhu mumastreets munoziva kuti nyaya tinongoripota without fear or favor, hatisi kufevhera ana hani zvake, tangosise kungotaurwa kwazviri kungoitwa kumastreets. Tobva tangu tingoya pano tionesane nemi mastreets akatsamwa, vanhu vari kutaura zvizhinji zvisingaperi, zvinhu zviri kutaurwa hazvinzwisisike, zvinhu zviri kutaurwa panapa zvinotoshamisa, zvinokashikamadza, zvinotsamwisa, zvese zvamungangofunga ndozvazvinotoitisa zvinhu zviri kutaurika panapa. And saka tangoti since tiri kutarisira kuti birthday remunhu zvinhu zvatotishamisa kuti kana riri birthday remunhu panofanira kunge pachipembererwa, but panapa hatisi kuona vanhu vari kupemberera, tiri kutoona vanhu vari kupopota. Hamene kuti ndo the way inopembererwa vanhu iri paZimbabwe kupopota kana kuti chii, but ndo zvinhu zviripo, zvinhu zvikuitika paground iko zvinhu izvi. Saka ndonyaya ndangondiwe nayo ndikusiyire panapa kusazivawo kuti nyaya iyi muri yeZimbabwe munoiona sei. You tell me what you think in the comment section. Kana uchangosvika pana very first time yako gara wa subscribe, ucomment, like, or share. Ndoramba tichidzoka nema updates.